kana watsvangira akaenda kuindependence zvinova zvinhu zvakavhundutsa vanhu zvikanzi ko why is it this guy antanga ndiyega itanga iwirirana naChamisa 1 mamwe ma-MP vakabudikira ana Welshman Ncube vakabudikira ana Shabangu nerimwe timu rese retriple C ranga ririko ikoko kuindependence but chinhu chakavhundutsa vanhu Advocate Nelson Chamisa havana kubudikira ikoko vanova ivo driver when it comes to nyaya dze-opposition politics kuti ndiye one anotaura kuti inini ndiri real politician asingadi kushanda ari associated neZANU-PF because tikuita serious business tikunyatso-opozana panapa tikanotoda kutorera power ndoda kutorera handina chekuita nemi guys so rimwe timu rese iri vanoratidza kuma-opposition vekuti vanenge vachiwirirana nezvinhu zviripo so panapa ndiri kusangana nenyaya iri kutaurwa naAdvocate Nelson Chamisa pamusoro penyaya yevarume ava vakaatenda independence inini ndabva ndangokasika kuonera munozviziva kuti nyaya hatinonoke kuonera tinobva tangoonera short racho reipapo tobva tatoya toonesana vakanyora vakati don't be a bubblegum. A bubblegum is discarded after it loses its temporal taste. I don't why bubblegums don't learn refuse being used as and abused. Ndo nyaya iri panapa nyaya iri kuitika panapa isusu neunyanzvi hwedu hwekuzoongorora nyaya tabva taona kuti these guys vakaatenda independence ava vari vanhu veopposition vakutanga vari kubuda musaga vachinoenda vachinodai so ndo vari kunzi mabubblegum because unenge uchinzi yo uchiri empika uchiri padhuze uri kuitanga uri kurira ende uri kufunga kuti pamwe uchiri nevanhu but vanhu vari kuita vachitongosvipa mbijana example iripo pane rimwe bubblegum dzvuku rinoitwa unoziva nemabubblegum ane makala bubblegum dzvuku rinoitwa ngonzora rakazongosiwa rakadaro ratsengwa vakawanda mazita apere ana kupe list racho rakarebesa so tiri kuona zvekare kwane rimwe bubblegum reyellow manje rasara timu rese ma-MP aya vari kunzi according to marumors ainzi vari kutoripota kuZANU-PF ndo kwavari kutonotaura kuti ndo atomaningiri vakuru vavo vamwe vanoripota kuna Hanzika-Zempe vamwe vanoripota kuna Mudenda Speaker of Parliament according netweet iya yakabuda ichitaura izvozvo so panapa nyaya iri kuitika ndekudai so Advocate Nelson Chamisa ari kuzotaura kuti imimi musatenge mabubblegum anime kuti unongoshandiswa 2 minutes ukapera test wobva wasvipwa unofanira kungwara wovhurika woona kuti panapa ndiri kuitiswa